Riri uko kwariri. Asi ndiri kuona iwewe pakukura kwako uchirarama senherera. Chokwadi tateguru. Asi unherera ihwohwo neutapwa unherera hwakakugarisapo hukakugarisapo hukakugarisapo hukakugarisapo. Asi ndine wandiri kuona Muchinda waunopanda kuchirevedza kuti zibambo rako rinova ndo zibambo rakagara newe pane imwe nguri, asi ndiri kuona ini richipanda rezvipfugamo. Chokwadi tateguru. Chokwadi. Ndiani wako zibambo rako? Ndakambogara nabamnini murume wemunin'ina wamai vangu. Ndati aita chipfugamo wokuti ndozvakusvitsa pauri kuti utambudzike. Ndoda kurevedza kuti aiwa kana iwewe wakurira musha masekuru munoberekwa mai andorevedza machinda nekuti ini ndine dare randiri kuringidza rakagarwa pakati pekumadzisekuru ako iwe unzi andorevedza nezibambo rechipfugamo iri zibambo rechipfugamo iri machinda tetekerai sekuru iri zisekuru iri rine utapati machinda moto andorevedza rine utapati uroyi mukati memusha asi uroyi ihwohwo Zibambo rako raunorevedza iwe kuti rinopanda rechipfugamo nonza zvandorevedza kana iro raipanda rechipfugamo nhai machinda rakapuhwa mhimvu yarakapuhwa nasekuru wako ini asi vapuhwa mhimvu nasekuru wako zviga nemhiko dzakanga dziripo pamuchinda riye aifanira kukubata chibharo nokuziva kubata chibharo kubata chibharo kuita sei kuita makuna kuna munonzwa machinda kuna kuna rekuti mukwere zibambo rake romubata chibharo kumuita mukaranga iye ari mukwere baba kurara nemwana wavo mukaranga Dare iri kana ndakaritarisa machinda ndichirirevedza hazvina kuitika uya ari mukweguru zvaakaita izvi nhau yandiri kupanda neyandiri kurevedza pano kana iwewe usina wawakanga uchiirevedza asi ndiri kuona vapenyu mukati memusha madzimai ako nevamwe paunoda kunorevedza nhaurwa iyi vanobva vakutsindidza kuti nyarara asi kunyarara ikoko kwawakainga waitwa mhiko dzakanga dzapandwa nasekuru vako iwewe nezibambo rako vachipanana makoma nemakona ehuroyi asi huroyi ihwohwo munhu anorevedza machinda akavanda kune rechipfugamo asi iye obva abata mupwere wechibharo mbwere yakanga iri mbwere dukwana machinda isina chainoziva zvino aiwa machinda ipapo pane mhaka igere iripo Tinotenda sekuru. Mama tateguru. Hauna kubatwa chibharo zvekuti munhu akauya ari gonzo waturuka manzwa machinda harisi gondo waturuka asi zviro izvozvo zviro zvakatoitika mukati memusha zvichiitika mukati memusha asi mupwere nehudiki aitsindidzwa mazwi iwayo kuti amarevedzei asi mazwi iwayo akazosvika pakutaura kuti iwewe hauna chaunofanira kufa wakaita pakurarama kweupenyu hwako zvinova zvaakukupa dambudziko nhasi uno chitarisa uchiona kuti hai hondo hadzichapera pauri waakuchiroteusa mhiko dzawakanga uchishandiswa ipapo kuri zvino hauite musha unopinda nhumba ichifa uchipinda nhumba ichifa mishando yako yese yakadzima uri kuvavaridza upenyu hwako hwese huri pano manonzombe hauna chauri kuita chiri kuendeka chiri kuoneka chiri kubatika. Chokwadi chamukutaura. Nhai machinda, hausi huroyi here ihwo? Uyu mupere akabhinywa ari mupere mudiki uyu haana kubhinywa zvekubhinywa kuti munhu akauya uri mubobobo kana gondo waturuka akabhinywa zvekumbunyikidzwa asi munhu akanga achimubhinya zibambo rake asi zibambo rake rine mazwi ekumutyisa arakanga rigere riripo zvino kana vapwere mukati aiwa ndaita mwoyo wakanaka wekuchengeta imwe mbwere inenge yauyawo pamusha waakutora waakuita mukaranga ndo mazwi here iwayo sa mukaranga zvandiri kurevedza pano ndozvawakasangana nazvo here kana tiri kureva mabhodo Ichokwadi sekuru zvese zvamataura ichokwadi hapana kana kupokana hapana chandopokana nacho zvese zvakaitika. Hosha dzese hadzisi kupera pauri iwe. Ichokwadi. Tarisa kuti mimba yevaunobarwa navo ndo matsaidzirwa mhepo iyoyi ari kutomboda kutomboonekerawo pakuda kumbunyikidza mbunyikidza ndiwewo pakutsvagurudza tsvagurudza asi vamwe vese zvakaenda nemusango Ko vakweguru pakaitika chiro ichi nemhaka yei nhai mukanya ndiwo wauya nevakwira hmm. nemhaka yei vasina kurevedza kune remabhurakwacha sei vabereki kana kuti vanhu vakuru vakanga vari panzvimbo ipapo pazvakaitika vasina kuenda kunoripota kumapurisa Pamusoro tateguru zvinhu izvi zvakaitika kakawanda saka semunhu aichichidzirwa pane pandakambotiza ndikaenda kwasekuru hanzvadzi yamai vasara vari baba musha imomo ndasvika kuya pana maiguru vandakaona ndikazama kuvaudza vakanodaidza sekuru but zvazvo zvatova nenguva zvichingoitika asi bamunini vangu pavaizviita vaitaura kuti ndakatenderwa nasekuru ndarevedza kuti kudii machinda izvi zvakandikubatei muromo tateku izvi zvakati zviri kutaurwa nasekuru uri mukubvumirana kuti ichokwadi handiti eh, chokwadi ende zvakaitika zvakatanga mune makore mangani haiva bwere dokwane Kutanga kwazvo ndanga ndine gumi nemaviri 12 12 years eh, pazvakatanga. Pamakazvi makatanga kuzvitaura here kuvabereki kana kuti kunani kana kuti makambozvichengeta kwenguva muri mega zvakafamba sei kubva ipapo? Ndakambozama kuudza mainini vangu hmm. mukadzi hmm. wavo hmm. Asi vaindirova vachinditi ndinyarare nekuti vaiti kana baba ava vakanditevera kana kuhuni hmm. kana mumba chaimo ndaina kunotora kana hupfu maigara hupfu vaitotevera votopedza zvavari kuda mainini vangu vozozvindirova vachiti unochemei haudi kutumwa wanunuka kwandakutuma ndoda kuzama kutaura kuti ndivaudze hmm. vaibva vatondirova ndisina kwandaenda nenyaya hmm. yangu saka pandakazozama pandakazototiza pamba pai ndikadzokera kumba kuna kwana mai kwana sekuru ndopandakasvikira pana mai guru ah, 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 eh, ndasvikira pana mai guru vakanzwa zvandanga ndataura ndobva hmm. vanodaidza sekuru sekuru ndobva vanditi ukangodzoka pano ndoda kukurova ndoda kukuuraya sekuru vaitaurwa ndiana sekuru pakuita se hanzvadzi yamai kwandakakurira kuya saka vakabva vanditi unofanira kuti udzokere ukoko usataura zvisina basa asi pakukura kwako urimo mukati memusha imomo wakanga usingaoni here kuti sekuru ava vari kubata mishonga yakaipa ndingati paupwere zvaioneka naivo sekuru pane zvavaitoitawo kuvana vavainge vachigara navo sekuti futi izvezvi vakatomitisa mwana wasisi vemukadzi wavo vakatomuitisa mwana mwana iye atori musikana atomburisa mkwere mwana womukaranga machinda hanti maona uroyi hwacho ah, uhu uroyi kawo hmm. mukanya uroyi huri pachena asi uroyi ihwohwu zvahuri pachena neuroyi hwazvo ihwohwu machinda hmm. munhu andorevedza hmm. ko mutemo weremabhurakwacha ndonhaurwa kai ini ndabuditsa dare pachena zvekuti mupere yakambunyikidzwa mhm. asi vapenyu vakaita izvo vari kuchikaira varipo vari kutorevedza kutotaura kuti uroyi hwavo hukuru nekuti hapana zvaunoitwa andorevedza machinda asi titarisa uchiona kuti zvikwambo zvavo zvese izvozvo kubva eh. kwaasekuru vako nezvekushandisa nemuchinda ari kuti ari kuita rezvipfugamo ndo zvakuuya iwewe zvichikuita mukaranga Zvakuchikupa hosha yekugara uchidzimbikana mukati medumbu rekwako imomo. Uchabatwa gomarara rechibereko mwanangu, kuita zvekutamba uchabviswa. Unoenda unoenda kuchipatara unopedzisira wanzi une kenza. Izvi zviri kuuya. Iri muchibereko ukabviswa chibereko chacho. Ichokwadi sekuru nekuti ndakatomboudzwa nana chiremba pandairamba ndichiita nhumbu dzichibva vakanditi wakufanira kuchirega kuita nhumbu plus eh, zviri pane zviri mudumbu mako zvaunofanira kuti zvibviswe but asi angu asina kujekesa kuti zvii asi zvaingotaurwa. Nhai Mukaranga, iwewe pachako machinda, mhepo dzedzinza rekwake Mukaranga wedzamupfeka dzinouya kurukopetsuro dzomuudza kuti ane zvidyiswa zviri mukati maari zvinofanira kushambwa mukati menyama dzekwake, asi iye anooneswa muono wekuita kunge zvinhu zvipenyu zviri kubuda maari. Asi achiudzwa kunzi mitombo yakaiswa mukati mauri paakatanga muchinda uri kukumbunyikidza ipapo ane mitombo yaakanga achikushandisira inova ndoo yaakukupa matambudziko aya. Kana achinge azviramba mamundevedza ngaauye pano. Haasi rezvipfugamo machinda harisi rezvipfugamo. Rezvipfugamo ndiro rinotendera kubata chibharo mupwere mudokwani. Vanonamata here baba Mudika? Mukuru wechechi ndibishop. Oh. Bamnini. Oh. Sekuru vaitombovawo nezvigaro kune mamwe machechi. Eh. Asi sekuru izvezvi vakazosiya. Sekuru vamutaura ndo hanzvadzi yamai. Hanzvadzi yamai kutaura kwatiri kuita sekuru ava vandiri kutotaura vakatombobatawo munin'ina wamainini ava. Akatoonekwa nevanhu achichema achiti akataura ega kuti ndabatwa nababa nekuti pakashaya vabereki vavo ndo vakamutora vakati ndipei uyu. Akura zvakadii? Makumi maviri nemapfumbamwe. Paakabatwa anga ari zera ripi? Kana mucharangarira? Handichanyatsoziva kuti vanga vari zera ripi. Saka musha wemakuna kuna ka? Musha wemakuna kuna. Musha wemakuna kuna machinda. Zvino kana donhodzo ringanaye seko matunhu kana huku dzichindinya mazai adzo. Kana huku ikadaro handiti here tinotora moto toipisa muromo. Fandiso remachinda. Zvino iri dare ka riri pachena kai. Mariona dare. Kushandisa mutombo, kushandisa mutombo wako iwewe kumbunyikidza mupweri. Kuenda naye pabonde. Vakaranga vapere iri. Hai machinda. Ivo vane vakadzi vangani? Ah, sekuru vaita vakadzi vakawanda vachishaya, vamwe vanoenda vamwe vanoshaya. Oh, ogumira henyu ipapo. Eh, sekuru, tateguru. Ya, rakarema dare. Aiwa rakarema. Zviro zvako zvingatadze here kufa izvi? Ya. Nekuti vanenge vachipinga havade kuti mazuva aya ataurwe. Ataurwe. Havade. Ungaende kupi, ungaende kumatare api mwanangu? Eh. Hapana dare rakambokuudza mazuva andakuudza pano. Chokwadi, chokwadi. Ah, vasvike kuzosvika vamwe vanotongoti ii zvati zvigoni tsvaga hako kuno. Vanotongotaura kudaro. Wakarota iwe mudumbu mako muchibuda chii? Nekuti dare iroro hauna kurira panhura ini ndariona. Ah, zvakaitika ndezvekuti ndakarota ndiri pamba pabamunini vaya. Ndarota ndiri pamba pabamunini vaya. Vakaita kunge ivo vanga vari muhozi yavairara ndichatanga kugarapo. Saka ini ndakabva ndaita kunge ndabuda nyoka. Nyoka yanga ine mavara matema nemachena. Asi yabuda kudaro yaibuda ichiita kunge iri kutsvaga ivo ichida kuenda kwavari. Saka ivo vakabva vapinda mumba muya ndokubva vasvifara negumbezi kuti ndisaona kuti nyoka iya iri kuenda kwavari. Yakatobuda mandi ndobva yatoenda, ndobva patanga kubuda futi zvimwe zvinhu zvinotofamba. Ndobva zvese zvaibuda zvichiinda mumba mavanga vari vai vai mumba muya. Ndobva zvangopera, ndakatongovati ndakuonai, ndobva ndangopepuka zvakadaro, ndobva zvapera zvakadaro. Hondo pasi machinda. Iwe unondiziva here? Aiwa, ndikuzivai sekuru, ndatanga kuona iwo nhasi. Saka zvandarevedza izvi ndazviwana kupi? Hai, zvimatopiwa sekuru and zvese zvamataura ndinobvumirana nazvo, handina chandinopokana nazvo. Ndopane dare rako ipapo machinda. Idzi nhundira matsime idzi. Idzi nhundira matsime mbiri idzi. Idzi machinda. Mukanya. Tateguru. Nhundira matsime mbiri idzi. Eh. Madziona? Idzi Madzifumura. Ndo vemutemo, kana varamba kuti hazvisi, ngavaende kune mutemo. Kana varamba, ngavauye pano padare. Manzwa, machinda? Kunzwika, tateguru. Ngavauye pano padare, varodze tateguru mukuru vamabhodo vari kuita basa rekuchidzira vapwere nekuda kwehuroyi. Saka tateguru vari kuti mapurisa ngavaite basa ravo apa. Kana vanhu ivava vari vaviri varamba kuti hazvisi, tateguru vari kuti ngavauye pano, vobudisa umbowo hwacho pachena hwese. E, kumapurisa kungaendwe, asi pane pafumurwa kapa. Tateguru, mwanasikana auya haana kunge achiziva kuti ndo ingasvika nyaya iyi, asi ari kutsvaga chiraramo uye kudai kwatobvondorwa mvura yasviba, zvoreva kuti varoyi vatoone hasha, nokuti pamwe izvozvi izvi nekuda kwezvinhu zvavo zvavanadzo nenyoka dzavo izvo zviri kutoziva kuti mukaranga ari pano. Voitwa sei vanasikana? Ko iwewe naye muchinda ungagorevedze kuti vangaziva, iwe waona kuti zviro zvako zvanga zvadzima? Ha, zvadzima. Machinda, hazvina kudzima here? Ha, zvadzima. Ndikarevedza kuti aiwa, dare randiri kuda kupanda panapa paidare rakakura. Sandizvo here? Ichokwadi. Sandizvo handareva here? Ichokwadi. Hakuzi kufumuka here kwevakomo? Kufumuka, aiwa, varoyi ngavabatwe. Iwewo mirapo wakurevedza kuti aiwa, repasi chigarei nderehuroyi. Ko uhu napatu hazvisi zvimina here izvi? Ndozvimina zvakasangana neuroyi hwakare. Zviri kuitwa newechipfugamo. Auya andiri kurevedza pano, muchinda, hausi mubobobo kana gonzo waturuka wakashandisa mupwero. Aiwa, atenderana. Mupenyu, mupenyu chaiye, achishandisa mhiko dzani? Dzake. Moda dzandorevedza. Haisi, tangoti muroyi ngaabatwe. Ndiroro. Nekuti kana akasabatwa, chero akaendeswa kutirongo nevemabhurakwacha, zvinhu zvake zvinenge zvichingoshanda. Asika nai machinda, Tateguru. tatiwo uri wechipfugamo, uri wechipfugamo ka, unenge uchiti aiwa, randopanda ini ndo rinobva kuna musika vanhu chaivo, asi wakumbunyikidza mupwere. Saka musika vanhu vanotendera. Mupwere. Vana ngavabatwe zvibharo. Wemukaranga wako iwe, kunyange wauya naye akabereka kumusana ari kubva ndiripo mumusha, ungamubate wekumuita mukaranga? Sandiro, tateguru. Mupwere, mupwere. Sandiro. Saka asi makuna kuna here? Makuna kuna. Ndoguna kuna. Apa mamuchitaura kuti mwana akauya naumwe amai, mudzimai wavo, ndivo vakazobata here? Mwana uyu, kuti vazvare mwana uyu, vakatanga kubata mai vake vaimushandira pachiprofita, ndobva vabata mai vacho vanga vati kureiwo zera. Saka mai vacho vanoti ndakatya kutaura nekuti ndakatya kuti vanhu vanozoti ndaidanana navo. Ndobva vabatwa, ndobva vazvara vana mapatya vaviri. Mwana pavana vavo vaya vavakazvarisa uyu, vati kurei kurei, vakatanga kupindira mwana wavo, ndobva vamubata zvekare. Saka ine akatondiudza akati, ah, nekuti kune rimwe divi anonditi mbuya, pane humwe ukama huriko. Kanzi, "Mbuya, ndakabatwa, asi handizivi kuti mai ndovaudza sei, ndikune zvinhu zviri kubuda kunhengo yangu." Zvimwe chete zvavangoda kufanana nezvinoitika kwamuri. Ehe, saka ndakabva ndatongomutiwo, "Saka mai wakavaudza here?" Ndobva Hondo pasi, machinda. Ndobva ati, "Mai, ndotya." Ndikati, "Chirega ndivaudze sekuti mwana wangu." Ini vachindiona vanotiti mainini, mai vake. Ndobva ndavaudza, vakati, "Saka ndoita sei, mainini?" Ndikati, "Ii, inini handizivi hangu kuti moita sei, asi ndakuudzaiwo zvakaitwa mwana, zvaandiudza kuti ndikusvitseiwo sekuti ndiri mbuya." Ndopavakati, "A, ini hangu ndafunga kuzvinyarara nekuti baba ava vanouraya. Nekuti pavakandibata inini vakatongoti ukazvitaura unofa. Ndo zvavaingoita kwandiri, ndo zvavaiita futi kuhanzvadzi yavo. Vaibata hanzvadzi yavo kutanga kwazvo, vaibata hanzvadzi yavo ndakatarisa, hanzvadzi mwana wabamunini wavo wavaigara naye musikana, nditorimo ndakatarisa. Saka aingoudzwawo kuti ukangozvibufura unofa, nekuti zvinofana ndofanira kuti ndikuite hezvo." Machinda, ko zvinoenda zvibufura, ngandife. Inoenda zvibufura, machinda, ngandife kuti aiwa. Ha, nemo nemo, tateguru. Ndazvibufura. Kana iye aine simba, ngaaparadze home yangu, ngaabaye ini. Inini handina mhaka. Rangu basa rekukugadzirisa iwewe. Ndichakugadzirisa, asi nhundira matsimei ndaifumura. Vezvipfugamo ngavasiye tsika iyi. Ah, ngavasiye. Munoona kuti naiye zisekuru rake raiva rechipfugamo zvakare, vachinyepera kuva rechipfugamo, asi achishandisa makona akadini? Vari varo Akaipa. Vari varoi. Ndiye akazogachidzana nemukwasha wake. Taiwa, izvi zvakudai, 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 iwe wakuita izvi pakuzivana kwani? Kwavo. Kwavo. Saka zvinovabara vapwere mukati memusha vachiita makunakuna. Mune makunakuna mumusha umu, manzwa machinda? Mune makunakuna musha, makunakuna. Wakasviba musho. Musha une makunakuna, machinda, wekuti changamira ariko kwanofanira kutonga vanhu. Ndizvozvo. Vanoda kutongwa vanhu amachinda. Kana vatongwa nerepasi chigari, vosangana nemazwi avo. Iro rera remabhurakwacha, ini ndabudisa dare rangu pachena, asi uyu ndichakugadzirira nhaurwa dzani dzako idzodzo. Asi Tinotenda. nhaurwa idzodzo kana ndadzigadzirisa ini pachangu, ndichambonyapaidzawo nyasire idzi nekudivi rangu. Manzwa machinda? Eh, aiwa, ngazvidaro tateguru. Ini ndichambonyapaidzawo nyasire idzi nekudivi rangu, nekuti sandiro machinda kuti mukweguru wombunyikidza mpwere. Mpwere. Mbwere yabarwa uchiona, woimbunyikidza, woti Nehanzvadzi. aiwa, ukazvipanda izvozvi, kana wapanda izvi, wapanda izvi, ndokuuraya. Ringave shoko rakanaka here, machinda? Ah, uroi. Gamo ngavasiye basa iri. Hai, mhondi chaivo, vanouraya. Vanouraya vanhu ava. Munhu wese andaiudzawo kuti ndikada kuudza, pane vanin'ina vavo vakatoshaya vaviri vaiziva nyaya idzi vandaiudza. Umwe akangoita zvekubayiwa kuJoni, umwe akaita zvekutsikwa vachirwa murodhi kuJoni. Nekuti uyu akaita zvekutsikwa uyu ndakambowirirana naye, saka aiziva zvavaita. Abva ati ndiudze chokwadi kuti chii chakaitika. Pandamutsanangurira, saka pandakamutsanangurira, iye akabva atoenda zuva iroro randamutsanangurira, ndobva anorwisana navo, ndobva vatomuudza, vakati waita mucheche kwandiri. Haana kuzogarisa zveshuwa, akangotsikwa nemotikari achirwa neumwe wake nasekuru vake. Mota yemurungu ndokutongodarika nepavairwira, ndobva yatotsika iye, ndobva yauraya, ndobva atofa. Vakatonetsana nevanhu vekudzinza ravo vachinzi ndo vauraya. Kutaura kunoku, vanhu vemhuri yavo vanotongoziva kuti uyu ndiye munhu ari kuuraya vanhu mudzinza medu. Vanotonetsana. Saka vakambosungwa pavakamuendera vachimurova vachidini, unongozivawo hasha. Vakatosungwa mapurisa. Nenyaya iyoyo adura kuti muri kubata vana chibharo. Ehe, mukubata, muri kuita mushonga. Saka itori nyaya inotozikanwa futi kumapurisa. Mashoko iwaya akapinda here kuvapurisa kuti vari kurwira nyaya yakati, kana vari kuroverana nyaya yakadai? Ivo pavakazonorwisana havo naye, vanga vakutaura zvehuro zvekuti uri kuuraya hama. Ehe, saka vaizomududzira kuti wakadai paya, wakadai paya, wakadai paya. Saka inini sepwerewo pandakazobvunzwa, nekuti sekuru vakazondivinga, sekuru vakandivinga, vakanditi vaudza uyu kuti chii. Sekuru vanotyisa, handidi kunyepa, chero panyama kudai. Ah, baba vedu vanotyisa. Saka ndakabva ndati semwana anga ari mudiki, ndakutya kuti ndozogara kupi, ndozoita sei. Ndobva ndati handizvizivi. Ndakaramba ipapo, handinyepa. Ah, ndakazviramba, ndikati handambomuudza kudaro. Zvikanzi ndiwo ataura zvinhu zvese zvaanozvizivira kupi? Ndikati handina chandataura naye, handina, atongondibvunzawo ndikaramba. Ndandatoona nyaya yatoshata. Mai vangu chaivo vanga vakutongonditi, mai vangu havana kubvira vabvuma zvandaitaura, havana kubvira vabvuma. Chero nhasi hanzvadzi yangu painovaendera ichivati, saka mwana uyu makutongomusiya here? Zvino nhai machinda, vangabvuma chirudzii iye vakagadzirwa nemitombo, vakapfumbwa vese, hapana panosara mutombo iwoyo kuita izvozvo. Zvinhu zvinotongozikana mumusha kuti ndo maitikiro azvinodini, azvinoita. Zvino aiwa, hazvina mhaka machinda, kamba anosangana nanechi nanedemo. Tinotenda. Zvekuti vanotyisa izvo, aiwa, vanotyisa ini. Zvavangatoite, vangatodzima. Zviro zvako iwe muchinda, kwete kuti ndakakanise dare. Ndomusaka ndazvidura kuti aiwa, pane utapati huripo papi pa ndo dare rako mukarangara wacheka iri rakudirisa. Une rimwe here risiri irori? Ah, zvinoitika ndezvekuti kuti titozoti ndisimuke, vana sekuru nana mainini, ngati vanhu vese ipapo vatambudzwa nevanhu vaviri ava. Musha wese wokunana sekuru newekwana bamina vatambudzwa nevanhu vaviri ivavo. Vanototyisa zvekuti vakatokuti ndakutora mombe yako, vakatora mombe yana baba, yababa veava, vakatoitora zvechisimba, vakandoitora, hapana zvamunondiita. Ende havatendedzwi kana kutengesa mombe dziya, ivo ndo vanodzitora. Vakanzi vabata mukadzi wemunhu, votora mombe dziya, unoripa ikoko. Vana vaya vanongotambura. Ukuru hwehuroyi kuti panenge apara mhanga dzake, akutora pfuma yevakaenda inofanira kuchengeta vapwere, iye akuiita yake. Saka Aiwa, hazvina mhaka izvozvo, mwanangu. Saka kureva kuti kunze kwehama dzavari kubata, vanobata futi vakadzi vevanhu? Vanotoripa, mombe dzatopera nekuripiswa munharaunda. Saka mambo ari kuziva here, ari kuziva here nyaya idzi, kuripiswa kwavanenge vachiripiswa nani? Pavakapedzisira kuripa, pandoziva, vakabata mukadzi wemunin'ina, bamunini ava. Ende vanhu ava vakada kuita vechisabhuku. Sekuru vedu iye zvino vatova neusabhuku hwavakapiwa gore rapera kwavashe, kutonopiwa kuti uri sabhuku iwewe. Iye achiita makuna kuna. Saka bamunini ava vakazobata mukadzi wemunin'ina, vakasvikirwa nemurume wake. Indaitozviona zvichiitika, asi kuti ndizvitaure, ndini yaigara achirohwa. Saka bamunini vaya vakazongoendawo pavakapa kudanga, ndokwazvaitikira. Pavangoendawo vachiti vari kuenda kuchimbuzi, ndobva vatongosvikira munhu, vavabvunza kuti, "Mukoma, chii? Ndakakutadzirai chii, mukadzi wangu?" Zvikanzi, "Ah, ndisatani angondibata, usaudza vanhu." Munin'ina akatanga kuchema zvekuti raini rese rinzwe. Akamutsa mainini vangu, vakauya vakazviona mukadzi wabamunini vavo, asi vakazviramba kuti hakuna zvakadaro. Saka vakazoripiswa nemhuri yemukadzi uya, achinzi mwana wedu ava nevana vaviri, ava nevarume vaviri. Saka iwowo wamurume wake wechipiri, chiroora futi. Bva varipiswa mombe dzakawanda ipapo. Hadanga rakasara richidengendeka. Ah, vakaripa. Ah, saka mukadzi uyo achiri mumusha imomo futi? Akatomboenda, asi ndakanzwa kuti akadzoka zvaakugara futi nemurume wake. Ndezveuroyi, machinda. Ndinoro, tateguru. Ndezveuroyi zvino, aiwa. Aiwa, tinotenda nekufumura. Ariwoona dare rako muchinda. Ya. Ini ndinozvitaura izvozvo Magona. kuti hapana kana iye changamire angapa mhara patsetsetse yakadaro kuti ienzanise pasi nevapenyu, iye ari mukuru wezvimina, Hapana cha ari mukuru wemakunakuna. Hapana chinotonga. Chaanoenzanisa chii nhai, machinda? Hapana, tateguru, uroyi wega. Uroyi wega. Saka zvino repasi raanenge achienzanisa ndiripi? Hapana. Hondo, machinda. Zvino naiwa tinozvirevedza izvozvo kuti aiwa, ngavasiye zvavari kuita. Aiwa, vapei shamu. Asi kudivi rehuroyi nemutombo ikoko, aiwa, ndichambovanyapaidza. Aiwa. Kana vachitiwo Imbovanyapaidza. vakasimba, aiwa, mutambo ndiwoyu, machinda. Ndinoro, tateguru. Basa ndiro riratanga. Tinotenda. Nekuti mbwere dzese dziri kumbunyikidzwa, kwasekuru kuri kumbunyikidzwa, kumhuri yekumukwasha kuri kumbunyikidzwa. Tinoti mukwasha natezvara ka vagarira kuroya mativi ese, mhuri dzese idzi dzine kumbunyikidza. Chisangano chakaipa. Ukaona iwa kuti iwe wapa mumwe mukaranga mupwere, mupwere iyeyo wari kuzwa kuti mupwere ndewako, waakumubata zvakare. Ah, Nai machinda, sandizvo here zvamuri kuona mbwere dzese zhinji dzezvipfugamo dzichienda mutorongo? Ndinoro, tateguru. Sandizvo here? Ndizvozvo, aiwa, ndizvozvo. Simbisa mitombo yavo. Ndimi machinda ari munenge muchiuya muchibva nekwamunobva, idzi nhaurwa idzi. Ha, vari Dzandataura variko pano idzi. Muno muguta reHarare chaiyo kuna vakaenda mutirongo nenyaya yekubata zvibharo vanhu. Ava Idzi ndo vamwe nhaurwa vacho. idzi. Eh, eh. Vamwe vacho ka. Eh, vamwe vacho ivavava zvekare. Zvipfugamo munhu andoredza, machinda. Tateguru. Dzitoriko dzimwe mbwere dzakawanda. Dzavari kubata nekumbunyikidza dziri kutadza kudini? Kutaura. Dai ndisina kuripanda mudare muno, mukana kaisvika kufa akanyarara nduku moto andorevedza. Tiri kupanzwa. Nekuti anenge achiona kuti hazvichinai nekuti kudini, asi ndamuudza pari kubva zviri kumunetsa, kuti zviri kubva pakushandiswa kupi ikoko. Ikoko. Chokwadi, tateguru. Unoto zvandorevedza, kana ivo akakurevedzera ega nemuromo wake kuti ndakapuwa mhiko naatezvara vangu kuti iwe ndikushandise, ari kuti kudii? Haana kuva kuri kopetsuroka munhu. Aiwa. Aitorevedza nemuromo wake achiita izvozvo nenyama yani yake. Ai, sandiro here machinda? Iroro, tateguru. Zvinozvimina izvozvo izvo, hokoyo nemakunakuna. Ini dare rangu handidei uroyi hwemhando iyoyo. Zvino ndichakupa mutombo, mwanangu, ndichakupa mutombo wekushamba, ndokupa mutombo wekugeza panza, kuti zvese izvozvo zvawakadyiswa, mishonga yese yakashandiswa pauri uchienzerwa nemharapatsetsetse, zvipere zvese izvozvo. Ndokugadzirira mishando yako, yovhura zvinhu zvako zviva mugwari rakanaka, wopindawo munhumba. Undo andorevedza. Ava vava nezvavo zvavari kuita, tsarapo yangu uchaiona. Tinotenda. Tinotenda, Ndivo tateguru. vatoriziva dare rinoti vapinda mudare, ndomusaka waona varingidza kuti aiwa, taakuda kufumurwa netateguru. Zvino aiwa, zvako zviro muchinda zvaunoshandisa ngazvifi zviona saka zvaitika. Tazvo. Nezuro vanga vari kwaMutare kun'anga nevana vavo vasikana. Ivo hapana anoziva chero vana mai kuti ndiri kuno. Hapana anoziva. Vese vari kufunga kuti ndichiri kuJoni, ndokwandiri, asi nezuro anonzi vakatoenda kwaMutare kun'anga nevana vavo vasikana. Ndatongonzwawo nemuroora wavari kunetsanazve naye, mwana wavo akasungwa mujeri. Saka vari kunetsana nemuroora, ndopanga vachimuudza kuti tabva kwaMutare kun'anga nevasikana. Machinda, gwara vari kuona kuti zvaakuda kusvika kwamvura yadini. Zvino Mushonga izvozvo unozongofumuka. Izvozvo ndazvirevedza pano. Zvino aiwa, ndiwo matara angu, muchinda. Ndati ndipande pana wauya nawo. Tinotenda. Ndikubate muromo musati mavhara. Tateguru vataura nyaya yekuti iye zvinezvi maakurota muchiitwa bonde nezvimwe zvinhu. Ichokwadi here? Ichokwadi, zvinoitika. Tsanangura ipapo, chii chinoitika? Ah, dzimwe nguva seipapa patata kuchironga nemadzisekuru, nekuti vari pavo nesekuru vanozviziva. Saka vazvipira kuti a ngatitsvage nzira yekufumura vanhu ava, vanhu ava vadzokerwe zvinhu zvavo. Saka ndo vakatozosvika pakundiunganidzira mari kuti ndiite sei, ndiuye. Saka tichiri mu tichironga kuunganidza unganidza mari, ndakatorota chinhu chakauya, asi chakauya chiri pamunhukadzi, chinhu chaiva nenhengo dzinenge shanu idzi, chichitorara neni. Nhengo dzechirume? Dzechirume. Chichitorara neni, kutondiita mukadzi. Ndikatomuka ndichitotaura mugurupu ratiri racho, ndikati, "Ah, hope dzandarota," ndichitotaura paya. Ndokekutanga here muchirosangana nehope idzodzo? Akasike kutanga. Pamwe zvechii chaitika? Kwaiuya chii futi? Pamwe aitouya dzimwe nguva, kana kuti ari murume wangu, kana kuti murume wandakasiyana naye. Ehe, pamwe chotouya chakaita kunge chinhu chimhuka, chichiita kunge choda kundibata chibharo. Saka mukurwisa, ndichirwisana, ndichirwisana, pamwe pacho panozouya dzakaita shumba, dzobva dzandibatsira, chinhu chiya chobva chatiza, chobva changoenda chakadaro. Aiwa, tinotenda. Ndakada kungoti tinzwe kuti tateguru havana kukunyepera here. Aiwa. Saka kupupura kwenyu ikoko kunotibatsira kuti tateguru nemo nemo. Tinotenda, apupura kuti ichokwadi, kuRukope ikoko ari kusangana nayo nyaya iyoyi yekusangana pabonde nemunhu waasingazivi nevamwe vane zviso zvaanoziva. Aiwa, tinotenda, munokwanisa henyu kuvhara dare renyu. Tichariteera kusvika rapera, kusvika hama dzanyadziswa idzi dziri kuita zvisina kunaka uye vachishandisa zita raMwari. Nofunga nguva yacho yakwana yekuti kana naiye Mwari wakatotsamwa kuti wo ndo maitiro enyu, ndo chechi yenyu yakabatwa neurombwa neupombwe. Tatenda. Zvirevidza izvozvo kuti aiwa. Tatenda, tateguru. Inondira matsime. Aiwa, ngadzipuwe sharapu. Zvakanaka. Tinotenda.